Mukoma Ed Pakuchi, muri sei sei? Ndinofara hangu muri sei? Tiri nani? Vari seiko Mukoma Love? Mukoma Love vane kudzimbikana. Aditi. Beta aiwa vanoita right. Update. Zvakamira sei? Vari kunziwa kudii nachiremba? Alright. Mukoma Love tatakatarisira kuti vanokwanisa kuoparetwa zvaizvozvi, saka vari kunzi nemachiremba mukutaura kwavo vari mukugadzirisa machiremba achiungana nemitin'i yavari kuita vachiona kuti vanga vaite sei, asi kunyanya result yatingakwanisa kungoisawo zvedu panguva ino ndeyekuti vari kunzi vane injection ravari kuda kumbotreatwa naro, and injection rinenge raitarisirwa zvekuma$600. Sisingazivi treatment ichange iri majekiseni mangani. Takatomirira oncologist kuuya kwake, ndangachinzi ari kuuya by Friday, then togara pasi naye onyatsotitsanangurira zvizere. Asi panguva ino zvavo vari muchipatara vari kumbofanira kubatsirwa zvavo vachiwedzerwa ropa sekuti ropa ravo ndo risati ranyatsosvika pavari kuda parinoma. Alright. At the moment vari kumbowedzerwa ropa. Alright. No, tinotenda. Alright. Pane boka rechitendero chinonzi Abbasid Caliphate. Boka iri vakandibata through their representative anonzi brother Douglas. Vakambovatumira ekokeshi inokwana kuita 238 yakaunganidzwa nevechitendero ichi vachiti mari ingainge iri inobatsira pakurapwa kwaMukoma Love. Mari yachona ndeinoyi. Aiwa, ndinopa kutenda Abbasid Caliphate. Ndinokutendai, Mwari akuwedzerei mune zvamunotsvaga muchiita ichokwadi. Tisinavo Mukoma Love shuwa semaupdates ataisa ndizvozvo semamirira zvakaita, uye tinotenda nerubatsiro rwamuri kutipa. Dai maramba makadaro nevose vemhuri yeZimbabwe marangarirawo semarangariro amaita, Mwari akuitirei zvakanaka. Aiwa, tinotenda. We pray kuti Mukoma Love vaite zvakanaka. But zvinezvi vari kuatendwa zvakanaka, everything is going well, handiti? Aiwa, zvaizvozvi aiwa, vari kubatwa zvakanaka, zviri kufadza chaizvo zvokuti kana nyange mukutotaurawo navo unotonzwa kuti aiwa, munhu ari kubatsirwa zvakanaka. Alright, vari panapa pachitungwiza hospital. Aiwa, ndichida kutendawo vakuru vechitungwiza hospital nekuresponda ku our plea. Thank you very much. Zviroratidza kuti ana chiremba they are being provided vari kuongorora zveurwere, specifically one waMukoma Love. Thank you so much Chitungwiza Hospital. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint, the only Zim uncle, chanzvadzi chamai venyu mese senyika. For now ndichiti it's much love and God bless you. Thanks.